Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndi mukuita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa akatope timu yangu pasati pena pane nyeri yanhasi mongobayo pachasasare pane zvese zvichiitika zviri kupisa pasati kunotiva nditi right now Zimbabwe tasvika kumba kwa Somsaka kumba kwa Soja Love mukomana watanga tichitsvaga asvika tambonzwa zvinzanzi anga anotora madhenza madiki kufiyo abva apindira anonzi Serikado tambotaura namana pakati kumbare akati mukomana akashaya sisi takakatisipo wakanga anaye ndi Serikado saka Serikado is a loyal conquering fan is a loyal conquering member saka Serikado vatitsika sina kunyatsonzwa kuti zvii zvakaitika parufu rwamakuruwani zvakafamba sei kusvika pakuzonzi vakonfirmwa kuti Somsaka is no more ndinotanga nekuti nematambudziko mukoma tarasikirwa negamba kwete mudhanzi chete kwete muZimbabwe chete Africa at large worldwide at large zvakafamba sei mukomana akarwara from Friday anga asiri kudya kasi angachingorutsa mvura yakachingomwa chete Friday one chisa nezuro ndopakatobaiza kuti aita nani ndopakatomuka but angasina pa saka nezuro mamuri kupa achikuno takatotaura naye zvizvo zvemazoita tongotowa hapana bo sani patikabudawo ndapamashopso nekudzoka tidanongotsvaga something kuti titange kuperawo anything kuta ajme ndopandikadzoka pamashopso ekupa kunokupa padhuzewo timadoko atashopukumaranyi chidzokawo ndopandikasvika ndokana zvazvava siri zvandasiya zviri semunhu wawo wanga achiziva munhu wake kuti munhu wangu haasimbova kana avoidza mavutsa mukuru ndikabvanaona apapapo achaita apa ndafonera dzakanga dziri nguva ipa vakatanga kurwara zvakadaro kunenge kwanga kwakuma past 4 to 5 nezuro tatakura neshamwari yangu inonzi Prosper nataenda nawo clinic Waterfalls clinic pambuya Docas pahospital panova pavanongorapirwawo mazvese kana zvivasangane problem yakadaro vatasvikawo koko nezuro makasvika navo vari sei makasvika navo vachiri vapenyu here kana kuti susu nekuda kwesituation ineyo feeling yatanga tinayo ipapo ndikunyepera tatingoriwo nehope yekuti munhu edu achiri mupenyu but sekutaro kavanokavazoita iwo pamadhokta acho vapedza vanoti zoni hamatozosvika naye panapa atoita sei ashaya so manesi nemadhokta they've confirmed kuti makasvika namakuruwani vazorora mataurira vakaitawo hatina kukwanisa zviramba because nezvanga zviripo zvechokwadi Anyway, Zimbabwe, this is Serikado reporting live kubva kumba kwa Somsaka. As Nash TV tine mumwe mubvunzo wekubvunzwawo nevamwe vanhu vakawanda yarada kuziva kuti relationship yenyu Serikado naartist Soja Love yakanga yakamira sei? Because tachinzwa kuti mazuva ano ndima muchigara naye, ndima muchibata naye, muchibika, yanga yakamira sei? Muchiona Soja Love mamuchimuona sei? Soja Love inini ndinotanga ndi DJ wake ndomuridzira mashows nechinichi kubva since 2013 up to now. So hanzi Soja Love akanga ari artist wangu ari DJ zvakare Serikado yanga isingori relationship pamwe yamukoma neminingina but maigarisana sei? As usual, like my brothers. I'm more like my brother Banji. Saka une zvekutaura here kumhuri yeZimbabwe nevamwe vese vakateerera maererano nerufu rwamakuruwani? Apa pana chitaura mara ita kuda kwake taedzawo zvaramba. Hanzi naSerikado Mwari vaita kuda kwavo taedza zvaramba. Semhuri yeZimbabwe tikuchema
Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now Seshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.